Ya. Wakati uchandiza mutope adaka kupasa. Unga sewa. Sekuru vari kuti muzukuru wakashandisa here mishonga yawakapuwa sekuru yako akaita sekuru. Nchokwadi sekuru. Rakandoita sekuru wako ndakarewa. Jesu za sekuru. Wakandoriona rakabuda munyama. Ndakazona. Wakandozviona here muzukuru. Ndakazona sekuru. Iya. Ndora ndakakurevera. Ndikati ndinoda kutanga kuchapa mukati menyama yako yemukati hadiro. Ndikati chinochapa udyiswa. Sekuru kuti iwe vanoda kunge vachikushamba muzukuru kuitira ngava utsvina ingava iri mudumbu muzukuru udyiswa unge uchibuda asati vatanga kushanda newe mudare muno muzukuru. Hasho sekuru akabuda tsvina sekuru. Iya. Chidora nhasi iwe muzukuru rawasvika pano. Ini ndochikupangira nekukusimudzira iroro dare randakarewa hadiro. Wanzwa sekuru. Hadzina sekuru iroro dare ravo muzukuru rawakafambira iwe ravari kufambisa ndo ravachakusimudzira muzukuru kuti ringe richinofambira mberi. Ndokuti ndinoringisa paine ushandiswa apa. Unoriwa? Uye vari kuti iwe muzukuru vanoona paine ushandiswa muzukuru kuremedzwa. Ndokuti mutenda uyu unoona kunge wakatanga nhambo dokwana iwe. Asi wakatanga nhambo yekare uchiri mudokwana iwe. Uchiri mubwere. Hanzi zvinganoite sekunge zvinonoita kunge zvakatanga riri dambudziko risina basa muzukuru iwe pakuona kwawainozviita. Asi vasekuru vanoti idambudziko ravainokusesedza zvinhu izvi zvakanoitwa uri mucheche iwe muzukuru mukunokura kwawainoita vainokusesedza kusvika pari zvino vachiona kuti iwe muzukuru waane zvipundutso. Ndinoona paine kusvisvinwa kudadzwa kwenhekwe iwe yaindoyamwiwa munguva dzemadekwana hadiro. Iwe uwete. Anoti vanoona ushandiswa ihoyo muzukuru wainoshandiswa riri gondwa muzukuru chinoshandiswa munguva dzeusiku nhengo yako yainonanzwa iwe muzukuru. Asi iwe wakazviringisa waingoona semanake hadiro. Iwe mukunozviona kwako muzukuru dambudziko yaita serisina basa uchiona sekunge zvinokupera hazvo muzukuru. Ndangotoyewopo ndinongoyawo sekuru ndasingazive kuti ndingatokure kudano. Udeka. Ndinoona paine muhombakadzi apa. Hano ndiyenya kubereka mambo wakwe, unoriwa? Ndiye anoushereketwa hose wandinoringisa pano, unoriwa? Hanzi ushereketwa iwo. Unova wainge uri wambuya vako iwe muzukuru vanova ndo vabereka baba wako iwe nyakukubereka muzukuru. Asi vanotaura kuti iwe muzukuru pari zvino. Ndo pane nhau ipapo, unoriwa? Ndiye akanga achikushandisa pakunge achiri kurarama panyika hadiro. Asi ndinondoringana nhasi uno akaparara. Asi anowakaziro muchinyarudzi chekwake ichocho. Unoriwa? Anova ndiye achiri kutekaidzana naro iri. Asi ndiye wakagashidzwa muzukuru pakunoparara kwakanoita mbuya vako iwe kune akagashidzwa mushonga iyoyo muzukuru anova ndiye ari kunoishandisa kunoita zvaanonoita mabasa ekubata mushonga yakaipa makwenzi iwayo ari kurehwa muno mudare muzukuru. Kurehwa sekuru. Udeka. Nokuti wakakusesedza iwe wachikusesedza mararamo yako kusvika unge uchiyaruka iwe uchikura iwe. Asi pari zvino ndonoringisa waona kuti ropa rose wapedza. Woda kuchidya iri nyama handiro. Kuti iwe uchinoparare uchaira unomisa kana kuchengetedzeka urwere dzako iwe. Hanzi vainge vachinoshandisa iwe muzukuru vari kunokunwa ropa iwe muzukuru kwavakange vari kunoita panyama yako iwe muzukuru. Kusvika pari zvino vakuchida kutodya iwe muzukuru ndo zvarehwa naasekuru. Nekuti vaona kuti vapedza newe iwe muzukuru vakushandisa rose ravaida. Woda kuti uchipararaka. Handiro. Hanzi zvino vakuchida kuti unge uchiparadzwa iwe muzukuru ndo. Urarama uri muzemi usina chaunokwanisa kubata kana kuchengeta bwere. Unoriwa? Iko zvino vasekuru vanoti vanoona uchina kana anomira newe iwe muzukuru kunyange dai raramo yako iwe vasekuru vari kuti zvino zvakuomera muzukuru maererano nedambudziko ravari kureva muzukuru. Chokwadi sekuru. Zvino randinokuudza muzukuru pano. Hapana changaitike kana kunge uchirapika kupora. Unoriwa? Tisina kunge tandodzosera hondo iyo yakaringisana newe yandakaringisana nayo mumatare. Muzukuru vari kutaura kuti hapana zvekare muzukuru chingagone kunge chichinofamba pauri apa muzukuru
vachinge vasina kunge vachinodzosera hondo muzukuru kune muridzi anova ndiye ari kuita izvi muzukuru, zvataurwa muno mudare kuti vadzosere matondo kumatondo, ndo rarehwa muzukuru naasekuru. Wasekuru ule ndine mutombo yandinenge ndichikupasara pano, asi ratinoda kuita baba apendere kundoringisana naye uyo, ndondoisa hondo kuhondo zvondosangana naye yadiro. Muzukuru zvavanoda kuita nderekuti vange vachinosumudza hondo ichanodzokera nekunoitawo zvawanga uri kunorwadziswa iwe muzukuru pauri apo, vange vachinodzosera zvose izvozvo muzukuru kuna iye anga ari kubata mushonga nemakwenzi pakati pako iwe muzukuru, mukurarama kwako muupenyu hwako muzukuru. chokwadi sekuru, ndozvandikutoda izvozvo. Ule toparadza wowaneraramo iwe wokwanisa kunge uchiteka ire wabuda nekachionekwa semabva adero. Unenge uchisemiwa muzukuru, vasekuru vakuti uchionekwa sembombo muzukuru, kunyange dai mukugara mumba chaimo muzukuru zvinenge zvisina kukujekera maererano nedambudziko rarehwa naasekuru. Zvinoro ndoda kuti riitera pari zvino uchachabuka nechizukuru ichi uenda mudare rehombo muno wandoma uchandotambirira mutombo nekuchinge ndichikuisa mutombo ipapo. Vasekuru vanoda kuti unge uchisumuka uchizoenda mudare rehwemuzukuru mauchanorapirwa iwe, asi vati vanewe muzukuru mudare muno muzukuru, vachange vachishanda newe iwe muzukuru pamatambudziko awarevera muzukuru muno. Uri wasekuru. Asekuru asati asumuka. Ude muzukuru akadzike kutanga muchiuya pana asekuru handiti? Chokwadi. Dambudziko rakaita kuti muuye kuna sekuru rakatanga rini, uye tichinyatsotsanangudza ndazwa muchidimbu kuti nhengo yenyu yanga ichidyiwa, ndizvo? Izvozvo. Mungade kutsanangudza kuti zvakatanga rini? Zvakatanga gore rapera paseri, zvatone makore maviri. Makore maviri? Zvakatanga sei? Zvangotanga kari kapundu mukati mesikarudzi. Kapundu kadiki diki ndabva ndaenda kuchipatara ndichibva ndabayiwa ndikapiwa mushonga. Kubva ipapo ndipo zvakabva zvatanga kutodyika. Ndikamboenda kuHeadlands hapana chakaita, ndikaenda kumvuru kuchivanhu. Ndikazoenda futi kumvuru kuchivanhu hapana chakaita, ndikaenda Warren Park hapana, ndikaenda kuStone Ridge hapana chakabuda, ndikaenda kwaSeke hapana chakabuda, ndikazoenda kuWilkins kuhospital hapana chakabuda, ndikamboenda kuMbare futi hapana, ndikaenda kuNew Start hapana chakabuda. Saka pandakazoya pana sekuru panapa ndikuona zvakuchinja. Kana muchiti muri kuona change, chii chakaitika pamuri kubva kumwe kwese kwamakaenda maitomboedzwa kubatsirwa here kana kuti vaikundikana kukubatsirai maigumira papi? Vaitondibatsira, vaitanzi zvinopera, but ndaiti kana ndikapiwa mishonga yacho hapana chaimboshanda. Saka izvezvi zvibva pamakauya pasekuru mashaya mombe, chii chakaitika? Pandakauya pana sekuru mashaya mombe mudumbu, pavakandipa mishonga yemudumbu pakutanga kugeza mudumbu hamucharwadza, makangonyarara zvinezvi. Pandakazoya ndane mazuva 3 ndabva pano ndapiwa mutombo wekuisa panhengo, yakamira kudyiwa zvinezvi. Yakamira kudyiwa, haichadyiwe. Yakubudisa tsvina yanga yekutoratidza kuti ndeyekare, urwa wanga weyelo uri kubuda. Yazvinezvi yadzoka nhengo kudzokera panormal chaipo. But yanga yakatozvimba kukura zvokukura chaizvo. Ko tichitarisa raramo yenyu, zvataura sekuru izvi kuti zvakakonzerwa naambuya, amai vababa vakazosiyirawo vamwe, ndizvo handiti? Ndizvozvo. Izvi ndo zvamainzwawo here kumwe kwese kwamaenda imi? Pane kumwe kwandaimbonzwawo zvangu zvichingodaro. Zvakafanana ipapo? Ivavo vakakundikana kuti vagone kukupa mishonga? Pakuzorapa hapana chakabuda. Hapana chakabuda? Saka asi pane here runyere kuperawo makamboita muchikura rwakaita kuti muzive kuti ambuya vane zvavanokuitai, vanokuitai zvegondo kwatorika? Izvo zvangu ndasisazive, but tatozoda mbuya vanoroya. Chii chaikuratidzai kuti ambuya vanoroya kana chamakaona? Taingonzwawo, tandichiri wadiki ka, saka unongonzwa kuti ambuya vako kukura kwataita. Zvazvona kuti sekuru mamusingavazive ka? Ndasingazive. Havanambosvikawo musha menyu? Sekuru ndakatovaonawo pafoni varapa umwe munhu, saka ndakazongofonawo panhamba dzavo. Ndobva mazoya ndipo makazotanga kuchibatsira? Ndakandazo
asi muri kuona kuti zvezvi zvato zviri kuchinja zvatinochinja zvokuti tasingakwanisa na kupfeka trouser rinobata kudai hana itopfeka matracksuits kuti asingakwanisi kuti asingabati asi zvino zvinda kutopfeka matrauser anobata aiwa tinotenda asekuru muzukuru wenyu maita basa ndakurukura naye ndakandichida kungonzwawo kuti anodzokera here pakuti ararame neharanga yake mumba, nekuti kana uchinzwa kuti nhengo inenge isina kumira zvakanaka anodzokera here kuzoita murume chaiye? Ude tinotenda kuna vamwe vadzukuru venyu vari kunze uku vangangosangana nenhamo dzepabonde dzimungade kuvazivisa kuti china isekuru tisati tavhara dare rediri. Ndauya ndinokurevera ndeyekuti kawasaite dhapadhape nendau yepabonde asi kana kuri kuti wawirwa nedambudziko racho uchinge wauya pano tinoyabatsirana. Tinotenda. Saka imi mashoko enyu kuna sekuru nezvamaona iye zvinezvi pachenji yamaona ndeyekuti chii kuna sekuru Mashaya? Ndoda kutenda kuti sekuru ngarambe wakadaro. Nebasa rari kuita vari kubatsira vanhu, ngavabatsirawo vakawanda vazhinji vasagumire pandiri, ngavabatsirawo vamwe vanhu. Sekuru vari kubatsira zveshuwa. Aiwa tinotenda. Asi mashinga here kuti sekuru vaite go back to center? Nekuti ndarwadziwa ini nguva refu. Ndingangoda mashoko angu ekupedzisira, muchandiregerera sekuru. Mashoko angu ekupedzisira kwamuri imimi chakanangana nemudzimai wenyu muri makaroora here? Mune vana vangani? 3. Mune vana 3. Saka kubva pamamutaura kuti kubva pazvakatanga gore rakapera paseriro kureva kuti kumba hakuna bonde? Hakuna. Saka mudzimai wenyu akamira nemere? Akamira nemi. Mazuva ekutanga zvichiitika haana kumbofungidzira here kuti pamwe imimi ndiri mune mhosva mabatwa nezvirwere zvepabonde? Akambofungira kudaro. But akazongoona kuti hazvisi nokuti zvirwere zvepabonde zvacho zvisingarapike. Plus mataifamba muzvatotaura kunzi hazvisi zvepabonde. Kuhospital makamboitwa here matest? Makaenda kana kuclinic? Ndakamboenda clinic. Mukamboitwa matest? Zvakazoita kuti azokutsikanawo? Asi izvezvi makamira mese pamwechete? Aiwa tinotenda. Mukadzi munofanozomutsvagira mombe shuwa. But dambudziko pari zvinozondireraramo nemukadzi wacho zvakatooma izvozvi. Pakuti chii? Pamari apa. Pakurarama. Hamusi kuenda kubasa? Handisi kuenda kubasa. Asi kutokwanisa na kufamba kwacho kutomanikidzira pa2 years idzodzi kutongoswera ndakarara. Kutotanga kufamba ndakagwinya ndikoko ndatanga kuuya kuno kwasekuru. Achadzokera kubasa here sekuru muzukuru? Ude. Aiwa tinotenda. Aiwa maita basa sekuru. Tinotenda. This yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.